Mwakadi sekuru. Ndiri kwangu kadi yako muzukuru. Tiripo sekuru tirikuona kune dambudziko revazukuru venyu vari kuti vabva kuchiwesha. Rakamira sei dambudziko iri sekuru tisati tanzwa kubva kwavari? Dambudziko rekuti mwana ari kushandiswa kuitwa mukadzi, ari kushandiswa kuitwa gondo turuka uyezve pfungwa dzake dziri kurasika. Nokuyamwa mazamu nokubuda mukaka. Ndiro dambudziko guru. Handiti Uroi huri mumusha. Makaberekwa baba. Uyezve hama dzababa dzakanobva dzanoshandisa kunokuradhakare paguva kugadzira nemushonga kusvikira mwana wayo akukanganisika nedambudziko rakakura kudai. Handiti regai tinzwi kuna amai. Amai sibeni nechekubvitana. Ndoti amai ndiri mune mwana waminai. Dambudziko iri rakatanga sei? Dambudziko rakatanga achiita kunge munhu akurohwa nezvinhu, achigwinha, achidonha, achiita kunge munhu akubatwa nepfari asi dzanga dzisiri pfari. Achibuda mukaka wake mazamu, achiita kunge munhu akuita bonde, kunge munhu akurarwa nemunhu. Zvakatanga rini izvozvo? 2017 ndopaakatanga kurwara, pakangoshaya baba wacho ndopaakazangotangawo kurwara. Saka mumaprofita pataienda vaitanzi kune munhu akatora dhaga pakashaya baba wacho pakaviga baba wacho achishereketa naro. Saka anzi anoita kunge anomutsa mupi uye mupi achiita kunge ndiye ari kushandisa mabasa kuvana. Nokuti kana mukomana wacho kushanda kwacho, musikana wawo kwakaroorwa kwacho zvinongotambudzawo. Mukomana wawo kuti ashande basa zvikunetsa. Saka hanzi anenge achimushandisa kuti zviite sei iye munhu achakatora dhaka? Handiziva kuti anenge achimushandisa kuti anenge achidei. Ai, kumaprofita kwamunofamba muchienda havatauri here kuti chiri kudi munhu anenge achitora dhaka here kuti zvifambe zvakadai so? Kumaprofita patinofamba vanoti hanzi vanenge vachida kuti asararame vamukudzi. Saka handiziva kuti chikonzero chacho kuti chakatadzwa chacho chii. Saka vanoti havagoni here kuti pedza dambudziko kumaprofita kwamaienda imo? Kumaprofita kubva 2017 wacho vaita hanzi dambudziko rinopera. Saka ndakaonawo ndega nokuona kuti kubva 2017 kusvika pari zvino dambudziko racho harisi kupera. Ndokandakazoendawo kwaTruda. Okay. KwaTruda ndo akazonditondiuye kunoko kwasekuru. Saka mwana wenyu? Saka akashaya murume wenyu? Imi pane zvamunoziva here zvaimboitwa nemurume wenyu kana zvaakasiya abata achiri mupenyu? Inini kuti ndizive kuti pane zvaakasiya abata hapana chandinoziva. Pamwe anenge akasiya abata asi hapana chandinoziva. Hapana chamunoziva. Alright. Saka mwana anongosvika paextend yekubuda mukaka mumazamu. Munozviona sei kuti ndozvaakuitika izvi pamwana? Kana ipapa mukamutarisa mazamu yake akangoita kunge kakusvina, yaitombotoota kare. Ipapa mukaita kakumasvina anotoona uchitoti mukaka kunge munhu anoyamwisa. Imi pamunotombokwanisa kutaura naye muchitonyatsokunzwanana kuti zvakamira sei? Ane makore mangani? Ane 23 pari zvino. Ane 23. Exactly. Pane pamunotombotaura naye here muchitokwanisa kunzwa kuti muchinzwanana nasamai nemwana? Inini kutaura naye tinototaura tichinzwana asi pane dzimwe nguva dzaanomboita kunge akuda kudonha nedzungu. Zvokuti zvichitanga itombochema zvokuti aibuda furu racho rakachena rewaiti. Saka ainzi hanzi akurohwa nezvinhu manguva yacho. Handiti. Anodzanisa? Caroline. Caroline. Kero uri right. Zvizvi zviri kuitika muupenyu hwako zvaunorangarira wewe? Hapana. Hausi kurwara? Wazwa chi? Mazamu, dzimbo nemazamu. Basi musoro. Nemusoro. Anotomwa mapiritsi epfungwa. Okay. Handiti. Saka nauri apa ndikudaisi uroi huri pamusha. Paguva rakegobaba vacho tikapinda mudare tikatsanangura zviripo kuti mwana uyu anofanira kuti abatsirwe, asunungurwe, kubuda mukaka, kurara pabonde asina murume,
pfungwa dzichitenderera saka tichatsvana nepatinogona napo kuti dambudziko ripere ndo zvodati tibatsirane nematambura kwemakore pasina chekufamba maprofita wazamawo vatadzirirawo saka chandoziva ndechekuti uroyi unopera nechinyi neuroyi saka chirega tichipedza uroyi hwacho toroti zvicharamba zvichiita here izvozvo ari kuita izvi zvototi paakauya akatori serious apa izvezvi pa 3 days apa zvaright zvakutokwanisa kutotsanangurawo akutokwanisawo kuti ndinzi nhengi paakauya totsenga rwimi aiti zvekuti tsenga rwimi kuchitaura naanenge arizivi saka apa ndikuona nemushonga ndikumupa zvokuenda zvichichinja ndazva sekuru amai vake vaitsanangura kuti pakafa baba vake ndo pazvakatanga kufa kwababa vake kune chekuitira kana kuti varoyi vakazoona kuti varoyi vakahwashanje vada kugara nhaka amai ava saka vakabva tikatigadzire paguva uye akarwadziwa nedambudziko iri isu tichikwanisa kunogara nhaka panani pana mai ndo zvakaitika mazvoona mai baba vacho havanange chavakabata havakasiyana right dambudziko rori kutobata kuti mukomo wacho ari kubasa akunzwawo dzunguwo futi saka matambudziko yacho noti akabva apa roenda apa akabva apa roenda apa akabva apa roenda apa saka tikutsvana patogona napo kuti zvipere zvaari kuita izvi kwama ime mama musingadiri kugarawo nhaka ko munogona mbiriko murume ari kutoya zvake zvinonetsa handiti saka muri kuti kubva paakauya kusvika pazara nhasi muri kuona shanduko nemishonga yaari kuona sekuru alright chakaita kuti muzoenda kuredhi kwatiti tiuda chii ndandaona dambudziko racho kuti ndatora nguva yakareba ndichifamba nemwana dambudziko racho risingaperi ndaitomboenda kumachechi kumwe ndichitopedza mwedzi ndiriko ndichitogara pamwe parenje zvisingaperi ndomavazotireka ndiende kuredhiyo ndinotsvaga rubatsiro handiti saka muri kutoona kuti chauri kuti pamakauya nemwana dambudziko riri kuita richipera pakurwara kwake zvakasingataurira saka uda kudya ikepo uda kudya chii chaunofanira kudya chii ura chiyo nhasi ura chii nhasi kero ndadhiringiwa bisiketi mazepi dhirikiwa bisiketi nemazepi ndo zvauri kuda kudya kosadza sadza ndadya wadya alright sekuru vanokutengera achakutengera hamudhiringi nemabhisiketi nechi madhiringi nemabhisiketi nechi nemazepe nemazepe handiti aiwa amai munobatsirwa tinoimba kuti tichazouya panapa zvakare muchitipa uchapupu kuti aiwa panapa panapaya kwasekuru takadaiso daiso nhasi mwana wangu asvika pakati nekuti sekuru vatiwa aiwa regai kubatsire dambudziko ripere mukati memhuri yenyu handiti tinotenda